Ndatoona nyama ndinenge chitonzi nditoidya handiti munoona zvinenge zvitaura then chitongoita se musungoidya kuti unenge nditongodziidya iye akati fumurechi autaurechi pari taura patinanenge apapo aida kuti tichite sei saka sei chitongoti tomba tamunyadzisa takuona manje kuti panenge chindizonianzi ari kunhiriki naye anodii ipapo manje ndopati chida kutoona ngazvimwe zvakatoita izvozvo ngatodya maisada kufumurwa sei kweimimi inini ndaitoziva zvinhu zvangu zvandaitoita kuti munhu muzukuru wangu handisi kutomboda kuti aite chimwe chinhu iye mhanya kutaura zvese azvitaurire chi ko zvino kurwadzisa vamwe uku ndo hungave upenyu here hweku wakatojaira zvakapusa aunyari benzi remunhu zvazve zvakatongoita kusei wakasarudza kuti vadye huku kutomunyadzisawo sekunyadza ako akaita handanyadzisa vanhu vakazara vachiona kuti inini ndichiramba asi akandinyadzisa akaita zvese iye zvino ndochikuto anyarewo achimhanyisa huku achidya mwana achidya zvese koye zvine zvamane vaviri muzukuru muri kumurwadzisa iri mwari weropa yenyu kuitawo here ikoko kuti munorwadzisa muzukuru kuzosvika azosvika pakuti zvisina basa zvisina basa nokuti toendeka zvichitoendeka anga chonyadziswawo saka zvichapera nekuita sei izvozvo ngatombo muri yezimbabwe tiri kusangana panapa nasekuru taona makambovaona tichitaura nenyaya yakanga yaitika mukati meupenyu hwavowo sedunga munhu mushure mekunge vasangana namadzimai vakanga vachishandira muzukuru wavo. Havana kufara nazvo nokuti ipapo ivo ndo vakanongedzerwa kuti ndimi muri kukonzeresa matambudziko ekuti muzukuru abude basa kuSouth Africa. Havana kuzvifarirawo izvozvo, vachibva vazoenda vakaita zvavakaita zvakazoita kuti madzimai vakanga vashandira muzukuru wavo vakati aiwa ndifumura, ndanga ndisingade kuti undifumure nekudaro newo ndichakukaurisawo. Vachibva vazotsvaga rubetsero kuna gogo MaGumbo. Vadaro vakazoita inonzi go back to sender inova yakazobata sekuru, vakatanga kutsvaga kuti madzimai avari kupi. Vakasvika kumusha kwemadzimai vakazoudzwa kunzi aiwa vari kushandirwa, vari kurapwa vari kwaGogo. Nekudaro takazouya tikasanganawo zvekare navo sekuru. Panapa yapati 3 yenyaya inoi yekupenga kwamadzimai vakanga vachidya nyama mbishi, iri nyama chero yehuku, chero nyama yavabata iri mbishi, asi pakazopinda mudare ragogo MaGumbo vakanzi sekuru vanofanira kunge vachiona kuti vangaripirane here nemunhu wavakanga vatadzirana naye anove ndo madzimai vanoshandira vanhu vavakanga vatsamwira kuti mandifumurirei. Nhasi tasangana zvekare kuti tinzwe kuti dare riya rakamira sei uye rinopera sei. Sekuru makadii? Ripo makadiwo. Zita ndiani zviya rakazara? Inonzi taona kanodeveta. Aiwa tinotenda. Mungatirondedzere muchidimbu zvekare kune vateereri vakanga vasina kumbokuonai patakambotaura pekutanga vaya, iri nyaya yekuti tidzidze kuti kurarama kwakanaka mukati meupenyu kurarama kwakaita sei. Dare rakapedzisira richiti chii pamakauya kuno kwaGogo MaGumbo? Dare rakapedzisira richiti inofanira kubhadhara mbudzi 2 nemombe 5. Saka nhasi ndawana mbudzi 2 ndokubva ndaenda kuhama dzomurwere ndokuti ndopandakwanisawo kumboparapara. Saka ivo vari kuti zvaita zvishoma, hatigone kuzvitambira. Kuti ndizouya kuno kwakuuya kuna Gogo kuti waedze kundikumbirirawo nokuoma kwakaita zvinhu, tumari kuti tunetwawanikawo notumari icho tunetwawanikawo. Saka ndakatuchengeta kuti ndichapamidzira tunopedzisira twadyiwa. Saka pandabvisawo pashoma ipapo
ndichidzoka ndakawanawo kamari icho ndichiparapara ndichiunganidza ndo zvandadzokera apa ndikukumbira gogo kuti wandikumbirirewo kumhuri iyi kuti wanditambirirewo kandawana ikako pamwe nekumwe kutaura ndisingazivi mashoko amakataurana muchitaura pamwe chete muri vaviri pavakati zvishoma mashoko avakaburitsa vachiwedzera pakuti zvishoma ndeyekuti kwamuri imimi vangoti zvishoma ndobva vagumira ipapo ipapo handichanatsakuziva handinonatsakunzwa kuti pambudzi mbiri ndo pandiri kunatsa kuziva pamombe shanu kapa kuti zvishoma zvikureva kuti mombe shanu hadzisati dzauya ka hongu hadzisati dzauya ipo ndozokutsvaga kuti ndigone kubatanidza mari yokuti mutenge mombe inokwana mombe iye zvinezvi zvikatiremei nomamiriro akaita kunze kana mari chacho haasi kuwanika saka ndatoti pandambowana ipapo mbudzi ipapa chikwerete changu ndichiziva ndo hafura rangu pandakwanisa kuti ndizviti nguva imwe chete zvese handisi kuzvikwanisa. Madzimai pamakaendeko muchinotaurana nawo madzimai vaya vekudya nyama mbishi vamakakonzeresa kuti vadye nyama mbishi makavaona here? Handina kuvaona. Havana kukutenderai kuti muonane navo? Ndina kuvaona, ndakaona hama dzacho. Ndiani nani wamakaona? Ndakaona wana sisi wacho. Vakanga vainavo kuno here kana kuti vamwewo? Vakanga vari kuno ndo handikaona. Zvinyunyuto zvavachinazvo ndezvekuti chii vanasisi vacho ivava? Ipapa havana kunyanya kundiratidza zvinyunyuto zvavo, wakanditambirawo zvakanaka, takataura nyaya yangu, asi iwo ndo pawakati mari yombudzi taiona asi hatizi kugona kuitambira, dai zvawedzerwa kana paita dzimwe mombe mbiri. Ndakati inini ndo pandambowanawo kana mukuwasha chaiye harore nozuva rimwe chete, pandawana pashoma ipapo ndichiendesawo kusvika ndapedza. Ngatidzokerei zvekare panyaya yakakuitai muzosvika pana madzimai ava vakazofumura mabasa akaipa makanga muchiita kumuzukuru uyu. Ndinoda kuziva kuti muzukuru wenyu akazoenda asina kuoneka kuSouth Africa, ukama hwenyu hwakamira sei? Ipapo handinatsi kuziva nokuti asati adzoka anongofona makadii Sekuru otaura nyaya dzaanenge achida kuti ndizive kuti pfungwa dzake dziri papiye zvinei chaiyo handisaenda paona. Apa tiri kutaura nezvekuti iye kwamadzimai tinayo, asi pane ye muzukuru wenyu akabva achitozviziva kuti imimi ndimi manzi muri kukonzeresa kutambudzika muupenyu hwake, zvinova zvinhu zvamakabvumawo imimi. Iye haana kuzoburitsawo here nyaya iyi ave kuSouth Africa? Nekuti ipapa pamwe kumhoresai ari kungokutyaika, makamurondedzera here kuti maapapi nenyaya iyoyi? Ndakamuudza akati ndazvinzwa Sekuru. Zvamaimutsanangurira ndezvekusangana kwamakaita naGogo MaGumbo? Makamuti chii mashoko enyu imimi? Ndakataura kuti mashoko mumuromo menyu. Ndakamutaurira ndichiti nyaya iye ndakazosvika kuenda kwaGogo MaGumbo, saka ndakanzi ndiripe mbudzi 2 nomombe 5, saka iye zvino izvi ndiritori Mbishi kutsvaga mari icho kuti ndiwane tumari tokuti ndibhadhare, saka nzi alright ndazvinzwa Sekuru. Vaperera ipapo. Ko iyewo marenge nezvamaimuita imimi akazotiwo kudii kwamuri imimi, nekuti pai akazongobva achingoenda ka? Hapana zvaakataura, handisi kuziva kuti kunyarara kwake ari kufungei ipapo handisaenda pabata. Muzukuru wenyu ari kutya kakukutanga imi Sekuru, nekuti ari kuziva kuti makatumboti ari kuziva kuti makabata. Makamuudza here zvinhu zvakatorwa? Ndakamuudza. Akati chii futi? Zvakanzi aiwa kana makazvibvumira kuti zvitorwe hapana chakaipa. Alright, imimi muzukuru wenyu mune zvamakanga muchidawo kubva kwaari semuzukuru wenyu, mwana wenyu. Tinoda kudzokera pakuti imimi pane janho here kana kuti chikamu chamakatora chekuti mumukumbire ruregerero semwana wenyu kuti muzukuru, zvandakanga ndichiita izvi handina kukugonera, uyewo muchimupa nhoroondo yekuti zvakasvika sei mumaoko menyu zvinhu zvamaishandisa kudzimaidza vazukuru venyu? Ndakamupa nhoroondo, asi inhoroondo yepafoni hainatsi kufanana nokunge vanhu makatarisana. Ndakangomupawo nhoroondo pafoni, akati ndazvinzwa Sekuru.
vangopererawo ipapo. Kana ndau yako tozogara pasi tomhindure akapedzisira achipindura. Akati ezvina kuenda kubasa here? Nze handisati. Alright. Saka munonzwa sei kana muzukuru wenyu makaburitsisa basa asiri kushanda pari zvinezvi? Panguva yandaizviita ndaiona zviri zvinhu zvakanaka, asi iye zvino maenda kuona kuti hapana chende ndakakwanisa ipapo, hapana chandikagona, ndiri kutozvikuwadza ndini. Hongu tinoziva kuti hari dzakapiswa takadziona muchidzitora pai muchidzura gavakava riye takazviona kuti aiwa makazviburitsa pachena zvamakanga manzi muratidze pazviri. Chinhu chatingati iye zvinezvi kwaari makamusunungura here nemumwe wake? Hongu hapachisina, nokuti hapachisina zvichashanda apa, zvave sezvapera. Ndangova munhu, kana inini pandiri manje zvinhu zvakutonetsa pakurara payapa, dzimwe dzenguva norara ndakagara zvinhu zvakungoita sanangurai zvazviri kuita. Muchiri kutsvaga rubatsiro kuna gogo futi handizvo? Ndizvo here? Kuna gogo handisati ndakutsvaga, asi rubatsiro rwandiri kutsvaga kuna gogo pari zvino ndohwekubhadhara. Toda kudzokera panyaya yekutambudzika kwamuri kuita. Chii chiri kunatsoitika muupenyu hwenyu pakunyaya yekurara yamuri kutaura nezvimwe paya takanga tichiziva futi kuti pane zvamainzwa panhengo dzenyu ndedzesikarudzi here kana kuti chizviya ndiyewo chidzei? Inhengo dzosikarudzi, asi iye zvinezvi zvapera. Chasara manje inyaya yekurara, wakarara unongoita kuvhunduka wobva washaya hope, saka zvinhu zvichiri kunetsa izvozvo. Ndizvo zvasara zvichiri kunetsa izvozvo. Mungati kuvhunduka ukuri kuuya nei? Mune zvakanaka here kana kuti zvinhu zviya zvamakaparadza zviri kudzoka munorota dzimwe hope here mungati dzakashata kunze kwekuvhunduka? Natso zvitsanangurai zviri kuitika apa, tikuita kuti vamwe vadzidzewo futi kuti ndo matambudziko aunozosangana nawo kana uchingoita se kana uchinge wamboromba. Iye zvino hope dzinouya, asi hope dzinouya dzigona kuuya dzichityisa, ndopaunosovhunduka payapa. Munoona chiimi? Zvimwe zvacho unogona kuona zviri zvimhuka zviri kufamba, iwe pauda kuzvitiza payo ndopaunovhunduka, asi kuti uone future yeko uri kuenda so anatsa kuona kuti ndiyo nyaya iyeye. Ndokwazvikananga. Dzidziso yenyu tichipedza hurukure yedu ndikotaura nagogo tichinzwa kuti vanotiwo kuti dzidziso yenyu ndeyekuti chii kune vanhu vane zvinhu zvavakasiyirwa nemadzitateguru avo, asi zviri zvinhu zvinokonzeresa kutambudzika mukati meupenyu hwemunhu, munoti chiimi? Dzidziso yangu ndoyekuti ndaikumbira wese vakabata daita siyana nazvo, hazvina upenyu pamberi, zvino matambudziko. Kuzvisiya munhu ozvigarira chinhu chakanaka, ndo chikumbiro chandinoita kuno wakabata-bata. Mashoko enyu kuvazukuru venyu ekupedzisira vamakakanganisirawo ava naMadzimai mupostori ava ndeyekuti chii? Wazukuru wangu ndinovati ndinokumbira ruregerero nozvandakavaita, asi ndaikumbira kuti ukama hwedu huchidzokerana, nokuti zvinhu zvadai vashandisira hazvichisipo, tangova vanhu takafanana. Tinotenda nekutenda kuti kurukure nesu pano paSly Media TV tinodaira kuti aiwa tichasangana zvekare kana kuti Mwariwo zvekare achakupaiwo simba rekuti mugone kunge muchibatanidza miripo iri kudiwa. Notenda. Tinawo gogo MaGumbo, tiri kufamba nenyaya yedu iya yekupenga kwamadzimai vekudya nyama mbishi mushure mekunge vagona kuona kuti muzukuru akanga auya nasekuru kuzorapwa kwavari ivo madzimai akanga achitoitirwa zvoutsinye nasekuru vake vanove baba vababa, asi zvakazofumurwa namadzimai ava, baba vakazobva vazopengesa madzimai ava. Ndo nyaya yatiri kukurukura nezvayo. Tasvika pane shasha
pressure yakaita kuti sekuru vazopedzisira varatidza zvinhu zvavo vavaitira back to sender. Isusu toda kutanga nekutenda nokubudirira kwamuri gogo. Aiwa tinongoti tinotenda neback to sender yakashanda. Aiwa tinongoti aiwa ndezvaMwari chokwadi. Kana muchiita basa saizvozvi tisati tapinda munyaya yedu yepati 3 iyoyi, munonzwa sei kana muchinge mabatsira munhu aitambudzika samadzimai vaya vachidya nyama mbishi vachirwadziwa mumiri wavo, asi munhu wacho akavarwadzisa ozouya isusu pamwe tanga tisingamuzivi kana tisingatomboziva kwaari, kana maita zvinoitwa kuti paite back to sender munhu yabvawe, munonzwawo sei? Toda kumbonzwa kwamuri. Tinenge tichiti tinonzwa kufara uye zvinenge zvafumuka tichitenda musika vanhu nemidzimi yekwedu kuti inenge yatitungamira kuti zvinhu zvifumuke. Pabasa riya rakaoma zvakadii rekupenga kwamadzimai vachidya nyama mbishi? Handidi kunyembera iranga rakaoma, ende zvakaoma nekuti zvaiva nezvikamu nokuti ivo vakanga vasinawo cheuviri, asi takashingirira kuti vabatsirike. Ngatichitarisai zvino panyaya yanhasi uno, sekuru vauya nyamuparanzvongo ava vari kuti aiwa inini yezvezvi ndamunhu kwaye nekuti zvinhu zvakatorwa nemachembere vakaita zvavanozviita, iye zvinezvi apa handisisina zvandinazvo. Imi muchitarisa dare mungati zvese zvakauya here? Ndichitaura ndichitarisa pari zvino zvakauya ndezvaienderana nechikamu chekutanga, nokuti sekuru vakati zvimwe musafukunure zvemumusha mangu, saka tikati ayo kana zvazovanetsawo vachauya zvavo, asi zvainyanya kunetsa vachishandisa zvavo vatorwa nevavakidzani ayo takasunungura. Aiwa, tinotenda nebasa ramakabata. Zvino vauyaka marenge nenyaya yakanga yabuda mudare yekuti vanofanira kuripa mbudzi 2 nemombe 5, iye zvinezvi vari kuti ivo vauya nembudzi 2, imi muri kuvatambirawo sei? Ndinenge ndichida kutanga ndanzwa kubva kuhama, zvino hama zvanzi dzati kwete, mbudzi 2 hazvienderani. Saka ndavapawo kutaura kwekuti aiwaka nhasi uno mbudzi 2 idzi nezvakataurwa ndodzavati vakwanisa kuwana. Saka ndati ndichakurukura nevehukama naivo murume wamadzimai kuti regai vambotambira zvinenge zviripo ndokuti vasunungurwewo ivo sekuru. Tinotenda tinezenge tichinzwa kuti ivo vanezenge vagona kuzozvitambira here, asi tichienderera mberi, pangade nguva yakadii yekuti vagone kuti vauye nezvimwe zvinenge zvasara pajeredzwa riri kutaurwa? Panediwa nguva, pane zvine nguva here kana kuti muri kungoti pavanezenge vazviwanira? Kutambudzika kwenyama yavo nemabasa avakanga vaita ndo zvichaita kuti vakurumidze kutsvaga pfuma iyoyo yemombe 5 dzasara, ndo zvinoita kuti vachimbidze kuuya, nekuti nyama inenge isati yasunungurwa, nekuti izvezvi vari kuti handisi kurara ndiri kuvhunduka, pane zviri kuitika, asi zvimwe vakasunungurwa. Saka hazvisi zvose zvasunungurwa pavari nenhau yekuti havasati varipira nhau dzavakatanga. Aiwa, tinotenda tiri kunzwa kutaura kwenyu, tinezenge tichinzwawo kuti ivowo vazozvikwanisira rini. Ngatizidzokai kunyaya pane zvimwe zvamungada kuwedzera here padare irori tisati takurukura here zvimwe zvinhu zvinobatwa nemachembere panapa? Chandingatoti ndiri kuwedzera ndechekuti taakukumbira pamwe chete kuti vehukama vambobvuma pari zvino pfuma yauya yembudzi 2. Aiwa, tinotenda, tinodara kuti vanonyoresawo mwoyo yavo. Ivowo sekunzwa kwamunoita nekuti munotaura navo, madzimai vekudya nyama mbishi vaya vasei? Vava nani chose, vava vachirapirwa mazuva mamwe vachitouya vachigarira pano, vane urapwa hwanga vachiitwa namuchembere,
aiwa vasimba kana washeni yamuchembere vava vachitombowacha yagogo nemhuri tichitoona kuti gadheni rinotodiridzwa vanotori nesimba zvavaisingoita sekugara kwavanoita vari mumusha mavo. Hongu tinotenda. Ngatichidzoka ipanapa iyi nyaya yataona yeback to sender yakaitwa nagogo vachiita kuna sekuru mushure mekunge vazviparamurira zvavanga vazviparamurira. Mabasa iwaya eback to sender zvimwe zvingade kuzikanwa nevari kunzoko vakatadzirwa nevamwe vanhu vavasingazive nevavanoziva, inofambiswa sei nyaya iyoyi yeback to sender? Chikuru kunge uchiuya kumatare kana usiri kuuya kumatare uri kure, zvinongoitwa ipapo kukumbira tichisuma mumazita anenge aripo, tofumura zvinenge zvakaitwa, ndo patinobudisa go back to sender. Go back to sender inowanzotora nguva yakadii kana munhu achinge apinda mumatare ashandirwa zvaanofanira kunga achishandirwa kuti zvinorova kwazvakatumirwa ikoko? Zvinowanzotora nguva yakadii kubva zuva ramunobata dare kunoko? Zvimwe hazvitoiti mazuva maviri, zvimwe zvinototi zuva iroro rinodoka zvatotanga, zvimwewo mazuva maviri matatu, zvimwe zvezvichienderana kuti zvakasungwa musungo yakamira sei. Zvinokwanisa kutotora nguva kana mazuva manomwe zvichienda mberi zvichisiyana nekuti musungo yakasungwa yakamira sei uye ari kuvhika akaita zvaakaita akavhika sei, ari kuvhika sei. Panoti panenge pachitori nehondo, hazvingotambirika kungoti go back to sender inosvika ichitoshanda, anotombomirawo achirwisa kuti hazvifaniri kudzoka kwandiri. Hongu vamwe vane zvioneso, vane magirazi. Mazuva ano vanhu vaakubata mishonga yakasiyana siyana, anenge atotanga zvinhu zvekuti anenge achitoda kuvhika achiita nharo. Saka mukurwisana imomo anenge achivhara nezvaanovhara nazvo, asi achitoona kuti ndiri kukurirwa nemamwe mativi. Vangade kubatsirwa panyaya dzego back to sender vanhu vane nyaya dzakaita sei? Dzakasiyana siyana mukoma Sly. Dzakaita sekuti wanga uchitambudzwa usingaroorwi, wanga uchitambudzwa usingaroori, wanga uchitambudzwa usingashandi, wanga uchitambudzwa usingaende kubasa rinoenderana nechikoro chako, wanga uchitambudzwa neurwere uchitadza kana kudii uchirwariswa. Zvakasiyana siyana zvakawanda. Zvikureva kuti go back to sender inodzokera kumuroi? Ndizvozvo. Chii chinowanzoitika kune vanhu vachona apa? Takanzwa kuti sekuru sikarudzi yavo yanga ichirwadza, inezvi vanomborota vachivhunduka vachiita sei sei. Zvinoitika zvimwe chetezvo kuvanhu vese here kana kuti kune pateni dzakasiyana siyana zvinosweitika kune munhu anenge aroya iye? Aiwa, zvakasiyana siyana. Ndezvipi zvimwe zvacho? Zimboti zvimwe muchidimbo kuti ndezvipi zvinosweitika kune munhu iye akatanga kutumira zvinhu zvakanga chikanganisa vanhu ugaro hwakanaka muupenyu hwavo? Umwe anowirwa neurwere hwekuti pamwe anokwanisa kutotadza kufamba kana kudonha, otonzi pamwe iBP kana shuga, vomhanya naye kuchipatara. Izvo anenge abatwa hake nemuteyo, zvichisiyana. Toti kudaro umwe anogona kungonzi atorohwa nezvino atoita stroke. Umwewo zvisiyana kuti mwana wake chaiye anokwanisa kurohwa, yorurovera ipapo pavana vake. Kana vanhu vari kunze vachida kubatsirwa vanoita sei? Vanhu vari kunze tinoshandisa zita senemu nemutupo nekumusha kwavanobva tokumbirira kana vachinge vagutsikana nezvinenge zvabuda mumatare, ndipo patinenge taakuenda mberi tichipiwa gwara kumatare. Kuti nhamo iyo yapinda pavanhu kana kuti yabatwa mumatare ingapera sei? Hongu. Kune vanhu vari muno muZimbabwe uye zvinezvi tiri kuno kumatare kwenyu kuno kumufakoza, vanofamba sei kana vachida kusvika pano? Pana parasi kana vachifamba nemakombi vanoburukira panoperera makombi vofamba kusvika pana Monde panamba 152 Monde. Zvimwe zvamungada kuti vanhu vauye kuno kumachembero vachivazobatsirwa ndezvekuti chii? Mabasa akawanda ari kubatwa namuchembere mukoma Sly. Urwere uhwu
tichiona ingave mishando iri kunetsa, dzingave dzimba dziri kunetsa, mingave misha mune zvinhu zviri kunetsa zvinosunungurwa. Tinotenda mashoko kuvazukuru venyu vari kufona. Vamwe vanombonditi muzi kudaira foni. Zvinenge zvakamira sei panguva yamusiri kudaira foni? Vazukuru vanenge vari mumatare, panenge pane vamwe vazukuru vari mumatare, saka foni handidi kunyeberai, unogona kuzoibata manheru kwatodoka. Vamwe vanononoka kubva pambuya zvichienderana kuti vakawanda sei. Vakatadza kukubatai panguva yekutanga vakatraya zvinoratidza kuti pamwe mune muri mumatare. Munovakurudzira kuti vaite sei vazukuru vari kuona vari kuSouth Africa, vari kuona vari kuUK, kuChina, kuAmerica? Munovakurudzira kuti vaite sei parunhare ipapo? Vazhinji vazukuru vaakuziva mazuva ano, vanokurukurana mbuya paWhatsApp kana kufona kumanheru ikoko, totokurukura toenda mberi nenhau dzedu. Kuvanenge vachida kuuya kuno kumufakos vakasvika muguta reHarare, malifts ekuuya kuno kuvanawana papi? Vanomawana paZB Bank. Toti Robert Nachinoi. Tinotenda. Pane mamwe here mashoko amuda kutaura kuvazukuru venyu tivhare dare ranhasi? Aiwa, kungoti ndinokutendai vazukuru, kune vari kubatsirwa nevari kutenda, aiwa, nevari kupa matendo kuna mbuya. Ndiri kuzviona, tinokutendai chose. Maita basa ndiwo gogo MaGumbo vari kunoko kumufakose, vanobatsira matambudziko akasiyana-siyana esa vanga vachitaura ipapapa. Namba dzerunhare ndidzo dziri pascreen, taurai navo pamwe zvauri kufungudza kuti dambudziko risingagoneke. Chirungodo chekuti urove runhare dambudziko rako pamwe ratopera, kana kuti uri kunze kwenyika uko ukauya muno muZimbabwe wanzwa kuti unofamba sei kuti usvike kuno kumufakose, uyewo vanenge vari muno muZimbabwe makasunuka kufonawo muchitanga mabvunza kuti gogo muriko here, ndoda kuuyawo kumatare. Musazongopepuka mauya kumufakose pamwe munowana vasiku mozofambira mahara, munotanga mafona. Handi ndizvo gogo? Ichokwadi. Tinotenda. Kwanhasi tomirira pano, zita ndonzi Silvester, tafumanai kana kuti simbi yebasa. Tosangana zvakare mune zvimwe zvirongwa. Musakangamwa kusubscribe nekuti vazhinji vari kuona paSly Media havana kusubscribe, asi statistics ari kutitaurira kuti muriko zvenyu munoona, nekuti tinoona zvinhu zvichisvika kuma 20,000 isi tiri kuma 274,000. Zviri kureva kuti makawanda kudarika masubscribers aripo. Tiri kukumbirisai nemwoyo unoda kuti musubscribe paSly Media TV. Ndatenda. Simbi yebasa ndinoti bye bye.